Dinodarimire motora kapenyera wachele rakaita denengane kushinga mudambuto uripiko mweya tenzi wakashingisa Abraham wakafawisa Paula wamubasi baredenga simba makapa Elijah arichipo yerenasim rakapenyeza Mozisi rabajobo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu. Kaziwe zvakare vana vaMwari, mufaro wangu mukuru kuti tasanganiswa zvakare mukati mezuva ranhasi patiri kupendera vhiki redu ratanga tichidzidza pamusoro pemifananidzo. Dingindira guru kune vatanga kutibata nhasi tanga tichiti isusu unveiling the typologies, kuzazanura nekuisa pachena mifananidzo iri mukati mebhaibheri. Kubva kune vatakatanga nawo musi wekutanga takaisa pachena kuti mutauro wedu unozopota uchishayiwa mazwi. Yese ningonzi mifananidzo, parables anonzi mifananidzo, allegories anonzi mifananidzo, typologies anonzi zvakare mifananidzo. Panapa patiri kuti kuzazanura mifananidzo hatisi kutaura parables kana allegories, tiri kutaura anonzi typologies, patiri kubvisa wara rekuti type, mifananidzo asi iri yezvinhu zvakatoitika. Mutsauko mukuru pakati typologies parables. Takati ndokuti iko parables hazvirevi kuti zvinhu zvakatoitika pese, but zvinhu zvaigona kuitika. Munhu oruka nyaya yake nezvinhu zvinogona kuitika pakati pevanhu aine chinangwa chekuburitsa chidzidzo kubva mazviri. Asi typologies, they are historical realities. Zvinotori zviitiko zvakatoitika. Sekuti ndikati inini kuurayiwa kwegwai vanhu vachizodza ropa racho pazvigwatidziro zvemagonhi avo, that was not a fictitious narration. Vanhu vaitouraya makwai ropa richitorwa, asi uri mufananidzo. Saka ndo mutsauko uripo typologies parables kana muchida. Saka vhiki rino rese tanga takatarisa some of, if not maybe the major typologies dzemuBhaibheri dzakanangana feasts ayo Mwari akarayira kuti acherechedzwe, kuti mitambo iyo Mwari akarayira kuti vana vaIsraeri vaifanira kucherechedza. Musi wokutanga takatsimbidzira pfungwa yekuti mitambo iyi pakurayirwa kwayakaitwa ine matanho matatu. I think this we made clear, and ndanichizvidzokora each and every day kusvika muzuva ranezuro, because ndo pari kurasikira maKristu akawanda maningi mukati mezuva ranhasi. So many Christians today have lost out on what's supposed to be an easy thing to grasp, especially in regards to the plan of salvation, how it unfolds and how God has unrolled it before us. Saka maKristu mazhinji vakabvuma nhema yekunzi zvese zveku-Old Testament zvaiva mifananidzo zvakatopfuura zvikapera pamuchinjikwa. We have nothing to learn from those things. They have no effect on us. We don't want to hear about them
and yet hazvisiri izvo. All typologies, especially kana makatarisa dzemafeasts, dzine 3 stages. Stage yekutanga yatakati isusu is the inauguration stage. Pairayirwa pacho naMwari kuti itai mutambo wokudai nokudai nokudai. And the inauguration stage is parallel to the Christological fulfillment. Saka painzi urayai gwai. That's when God inaugurated that type of a feast. Then uchida kunoti zvaireveisa zvitati mufananidzo. Gwai ndi Jesu Kristu akaurawa pa Calvary. But nyaya haipereri pa Calvary. Paizouya the stage yechipiri, the appropriation stage. Kana kuti takuenzanisana nhasi uno uyu yatakati iyo ziva rariya rainetsa kutaura ecclesiological stage. Kureva kuti zvinorevei kusangano ranhasi kwauri neni inini nhasi kuti Jesu akafa pamuchinjikwa hongu zvakatoitika zvikapera. But we can't just ignore that event and say it has nothing to do with us. We then need to ask further. Toti saka kana Jesu akafa pamuchinjikwa, so what? Kwatiri sangano ranhasi zvinorevei? Haipereri ipapo nyaya yacho. Munoenda pa stage number 3, the consummation stage. Inova ndo mupendero wenyaya yose. Mwari paakukwenenzvera zvose, Mwari paakuputira zvose, zvese pazvakusvika kumagumo, Mwari paakurovera sando yekupedzisira, which is eschatological. Yatakataura ndo zvine chekuita nechiitiko kana zviitiko zvemazuva ekupedzisira kusvika pakudzoka kwechipiri kwaJesu Kristu. Saka as long as Jesu Kristu asati adzoka, hatigoni kuisa X outrightly on all those typologies tichiti nekuti zvakapera pamuchinjikwa. Hazviiti. They must have meaning to the church of today, and they still must have meaning on what things shall be when Christ will be coming again. Saka kana paine vanhu vanofanira kutoita much more interest in learning about these things ndisu sangano ranhasi, because tichitorarama nhasi tiri pa stage number 2. Yes, stage number 1, the Christological fulfillment. Jesu akatofa pamuchinjiko, Jesu akatouya akazvarwa, Jesu akatodzokera kudenga, apo takapaona apo. But kana taapanapa nhasi some 200 or so years after the cross, zvakurevei kwatiri sesangano nhasi? What impact, what effect does the death of Christ have on us today? Then hatigumiri ipapo. Kana zvaita effect kusangano ranhasi, what shall it do tomorrow patakatarisira kuuya kwechipiri kwaJesu Kristu? Ndo zvatanga tichinyanya kudzidza. Saka takadzidza the Passover feast, tikaona the inauguration stage, tikaona zvakare the Christological fulfillment, tikadzidza isusu the feast of unleavened bread, the inauguration stage, tikaona zvakare the Christological fulfillment, tikadzidza the feast of first fruits, tikaona the inauguration stage and also the Christological fulfillment. Takadzidza about the feast of Pentecost, the inauguration stage, and it's also its Christological fulfillment. Tikasvika nezuro patanga tichidzidza about the feast of trumpets. Dzakataurwa kuOld Testament, padzairidzwa kuOld Testament, zvazvaireva kuOld Testament. Tikaonawo zvakare kuti nhasi uno uyu iko zvino izvi zvinorevei kwatiri. Saka sekutaura kwandakaita, today we want to wrap up the last 2 of those feasts, because I was 7. And if you remember well, it was the feast of Passover, it was the feast of unleavened bread, it was the feast of first fruits, it was the feast of Pentecost, it was the feast of trumpets, that is number 5. Then Nasi took it at the Day of Atonement, followed by the Feast of Tabernacles, kana kuti yainzi harvest in gathering. Ndozvatina kutarisa tichipendera nyaya yedu. Saka chii chaitika pa Day of Atonement? If you were following closely yesterday, takati Day of Atonement yaitangirwa ne the Feast of Trumpets, and one of the major roles of blowing trumpets was to warn people of the impending judgment. Ndozvatakaona nezuro, kwaiva kuti vanhu vaMwari vamutswe, vapepuke, vazive kuti rutongo rwuri kuuya, rutongo rwava pedyo, because trumpets airidzwa from day 1 of the month of Tishri, which was the 7th month on the Hebrew religious calendar. Then oridzwa for 9 consecutive days. On the 10th day of the 7th month, that was the Day of Atonement. So when vaipiwa 9 days, the warning every day. Vachiridza the shofar, vachiridza the shofar, vachiridza the shofar, vachiridza the shofar, to prepare people for judgment, to alert people to the need and importance of confessing their sins. Kuti vanhu vanzwisise kuti it's time which is important for them kuti vareurure zvivi zvavo. Saka vanhu vaiprepare for judgment. Nemamwe manzwi dai kuri kutaura kwanhasi, Mwari airiga. Ndakataura muenzaniso nezuro ndikati zvakafanana nemunhu anopinda muexam opiwa marking scheme nainvigilator onzi chinyora exam. Ndo exactly zvaiitwa. Saka the Feast of Trumpets dzaidemonstrate God's grace.
kuti rutongo ruri kuuya handidi kuti paite kana munhu 1 achatadza kubuda murutongo urwu. Saka ndinoda 9 days dzekuvaridzira hwamanda so that they do all the necessary preparations for the day of judgment which is coming. Saka uri kupinda muexam uine marking scheme kufoira huda. Ndionenge watoignore hako marking scheme woibvarura woti examine anosoda marking scheme yako ini ndogona stereke wobuda waana 0. You have no one to blame. So the Feast of Trumpets will demonstrate God's grace. God's grace does not want to leave even a single sinner out. That's why God would warn people first before the judgment would come. Saka paizouya day of judgment, yaireva iyo kuti we are now cleansing the sins. The day of atonement yaireva iyo kuti zvivi zviya zvazvichirevururwa mumashure mesomo zvaakuda kuchibviswa pakati pevanhu vaMwari. Zvivi zviya zvavakakumbira kuregerwa pazviri zvaakuti zvichibviswe pakati pevanhu vaMwari. Zvivi zviya zvaitakurwa nemakwai patakadzidza kubva kupassover zvichinosara neropa musanctuary zvaakuda kubviswa musanctuary yaMwari. Saka musi uyu pane zviitiko zviviri zvaitwa iri 2 in 1 dairy blanket. Number 1, it was purification of the sanctuary. Kwaitova kucheneswa kwenzvimbo tsvene yaMwari. Nekuti remember, during the year, zvivi zvese zvaireurwa zvaisara musanctuary. And by so doing, they would defile the sanctuary of God. Saka yaifanira kuzochenurwa. Not only the sanctuary was to be cleansed, but even the priesthood itself also. Because rangarai maprisita no aitakura zvivi zvese zvevanhu achinopinda nazvo musanctuary. So by technically tingati naivo vaisvibiswa kwete nezvivi zvavo bedzi but nezvivi zvevanhu vose zvavaitakura vachisiya musanctuary. Not only the priests were cleansed but the people at large also were cleansed of their sins on the day of atonement. Chiitiko chechipiri kwaizova kurashwa kwembudzi yaAzazel, the scapegoat, murenje. Kana muchiverenga Leviticus chapter 16 verse 10. But the goat on which the Lord fell to be the scapegoat shall be presented alive before the Lord to make an atonement with him and to let him go for a scapegoat into the wilderness. And please, the goat of Azazel, the scapegoat, did not represent Christ. Kune vamwe vaakudzidzisa nhema idzodzo kuti mbudzi yaAzazeri yaimirira Jesu Kristu. That's not true. Because mukaverenga verse 8 iyoyo ya chapter 16 Leviticus, and Aaron shall cast lots upon the 2 goats, one for the Lord and the other lot for Azazel. Saka imwe mbudzi ndeyaMwari, imwe mbudzi the scapegoat ndeyaAzazel. Saka haugoni kuti dzese saka ndedzaMwari. Idzidziso yenhema, and it has led to serious confusion amongst God's sincere people today. Regai zvitsanangure zvijeke zvimwirire mupfungwa dzenyu. The scapegoat, the God for Azazel, did not represent Jesus Christ. Ndokusaka yaisatombouraiwa because it did not atone for the sins of the people. Akafira zvivi zvedu ndiJesu Kristu. Imwe mbudzi iri kunzi the God for the Lord ndo yaiuraiwa. Ropa racho muprista otora opinda naro munzvimbo tsvene nemunzvimbo tsvene onoita atone for the sins dzaisara musanctuary during the whole year. Obuda panenge akubuda ndiye anenge atakudzwa zvivi zviya zvose pamafudzi ake. Onozviisepi manje? Ndopa zvainoiswa pambudzi yaAzazel kwete mbudzi yaMwari. yaMwari yaiuraiwa because yainongedzera Jesu Kristu aizofa, the inauguration stage, and the Christological fulfillment was the death of Christ on Calvary in AD 31 kugolgotha kuIsraeri. Ndo zvazvaireva. Iyi yaAzazel yaisauraiwa iri kumirira munhu ari kukonzeresa zvivi achazopiwazve zvivi izvozvo to be punished for those sins. It's not Jesus Christ. Saka aizoitwa expelled from the presence, from the midst of the people of God. Yoenda murenje kure nevanhu vaMwari. Ndokuti zvivi zvevanhu vaMwari zvabviswa pakati pavo, zvaregererwa, vasunungurwa, vacheneswa, vavatsvene pamberi paMwari. Hapati sina anonzi uyu haakodzeri kugara pakati peungano yevanhu vaMwari. Basically, ndo zvaiitika musi uyu. Saka muchaona nimi kuti sanctuary sekutaura kwatiri kuita yaisvibiswa both nezvivi zvareururwa kunyangwe nezvisina kureururwa. Because kwaiva nedzimwewo njururano dzaisabatikana in the work of confession. Just like today, there are so many people who think Christology is a joke.
vanofunga kuti nyaya yezano reruponeso mahumbwe kushaya zvekuita. But rega ndikutaurire munhu waMwari, kunamata Mwari hakusi kushaya zvekuita. There are so many great people whom I know, great people. Vekuti vakapfuura nepamba penyu, ngonzi vapfuura neparodhi nepamba penyu chete, munoshaya zvekuita nekufara. Who are Christians who worship God? There are so many great people. There are so many influential people. There are so many rich people, rich. Munoisa capital letter, moti bold, munoisa underline. Vanonamata Mwari, vanopfugama muvhu, vachi-acknowledge kuti kuna Mwari akasika denga nenyika anofana kunamatwa. Saka kunamata Mwari hakusi kushaya zvekuita. But kune dzimwe ndururani, vanamushaya bhutsu, vanachero zvazvaita, vanofunga kuti kana vanhu vachitonamata vari kushaya zvekuita. Kunamata Mwari is the ultimate thing that any human being must do, because kana ucha-acknowledge kuti wakasikwa wakabva somewhere, you need to revere your source. Saka musanyengedzwe nevanhu vanokuudzai kushaya zvekuita. Saka pane vanhu vakanga vari defiant even during Israel's time, vaisareurura zvivi ivavo, but vachiita zvakaipa kwavanenge vari. Izvozvo zvivi zvavo zvaisvibisawo zvakare sanctuary. Mukaverenga nyaya, Mwari achitaura nyaya yaMoleki achiti handidi kuti muite zvinonyangadza, mupirise vana venyu kuna Moleki, because zvinonyangadza zvinosvibisa nyika yenyu. Saka kunopirisa vana sezvipiriso kuchimwari chainzi Moleki, that would defile the land yaiva dwelling place of God, which also would signify the defilement of the sanctuary. Nopai chekutanga chaisvibisa sanctuary. Zvivi zvaitwa nendururani dziri kure ikoko zvaisvibisa sanctuary. Kozoti zvivi zvaitwa nevanhu vanotya Mwari, but vareurura zvatakurwa zvaenda neropa rembudzi kana regwai zvasiyiwa musanctuary zvaisvibisawo zvakare sanctuary zvivi izvozvo. Saka zvaifanira kuti zvisukwe musi uyu watiri kuti Day of Atonement. So the Day of Atonement was, mukaiverenga Leviticus chapter 16, Leviticus chapter 23, raiva zuva rekuzvinzvera, raiva zuva rekutsanya, raiva zuva rekunamata. It was a solemn day. It was a day of examining self and repenting of any unforsaken sin. It was a day of holy convocation. They gathered to worship God. Leviticus 23 verse 27 and 28. Raisava zuva rekuita zvimwe zvinhu. It was a day of worship. It was a day of affliction. Vaizvinyima zvokudya vachinamata pazuva rese kusvikira muprista paanozobuda munzvimbo tsvene-tsvene. It was a day of special offering. Sekuverenga kwataita Leviticus 16, vaipiriswa mbudzi vaitsarudzwa mbiri. One yacho vaipiriswa sechipiriso chinomirira Jesu Kristu, imwe yacho ndiyo yatatsanangura kare. But before that, muprista pache zvake aitanga apirisa bhuru rezvivi zvake iye, bhuru. Saka it was a day of special offering. Aitanga auraya gwai rekuchenura nzvimbo iyoyo, ouraya bhuru rekuti achenurwe zvivi zvake asati apinda mutabhanekeri kunosangana naMwari. Pozouraiwa mbudzi yeropa rayo raichenura zvivi zvese zvinenge zvareururwa, kunyangwe zvakanga zvisina kureururwa zvaiitwa nevanhu vaifunga kuti kunamata Mwari kutambisa nguva. This was a day of no work. They would rest. All secular pursuits were set aside to give undivided attention to God. This was a day of reconciling with God. Those kinds of atonement. It was a day of atonement. Izuva rekuti Israel yanga ichisanganiswa naMwari. Israel yanga ichidzoka pana Mwari. Israel yanga yatiza kubva pana Mwari nekuda kwezvivi. This was a day when they would confidently know fully well kuti Mwari nhasi ari kutigamuchira. So the Day of Atonement was a very important day. It was a very, very important day. This was the grand climax of the religious year in Israel. It was the culmination of the judgment process where God executed his judgment by giving life to those who had confessed their sins, but declaring the indifferent and unrepentant worth of death. Saka raiva zuva remufaro kune vaizvidukupisa vachikumbira ruregero kuna Mwari, asi raiva zuva rokusuwa kune vakaoma moyo vaifunga kuti hazvina maturo, because ndo raiva zuva rokufa kwavo. So the day of cleansing of the sins of God's people was also a day of judgment for the indifferent and careless. Saka zuva iri raiva 2 in 1. It was a day of death for unrepentant sinners who rejected God's mercy. It was the day of renewal of the individual. Kune vaibatikana nezvairayirwa naMwari, kune vaibatikana nezvaitaurwa naMwari, ndo raiva zuva remutsiridzo, ndo raiva zuva rekutanga patsva, ndo raiva zuva rekusunungurwa, ndo raiva zuva rekubviswa zvakaipa, ndo raiva zuva rekugamuchirwazve, ndo raiva zuva rekumbundikirwa, ndo raiva zuva rekudanidzira kuti Mwari ndiye mudzikinuri wedu, ndo raiva zuva rekuexperienza the promises of God
through the death of the animals, this was a day that would bring satisfaction and untold joy to the entire masses of Israel, because that was the assurance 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 But this was a day of renewal. This was a day of new beginnings. This was a day yekutanga pacha zvakare naMwari. Saka namakatarisa patakatsanangura mafeasts aya aiti 3 ekutanga kwegore, pouya yePentecost iri payo yega iri pakati, kozouya 3 ekupedzisira. So it was 3-1-3. Dai reformation yekubhora taiti vari kutamba 3-1-3. 3 mafeasts ekutanga, Passover, unleavened bread nefirst fruits. These feasts would come during the springtime. They would come through during the springtime. This was the inauguration of Christ's redemptive ministry. Saka mafeast matatu ekutanga ari kutiratidza kutanga kwebasa raKristu rekuti dzikinura kubva muzvivi paiurayiwa gwai richifira zvivi zvevanhu. That pointed to Christ dying on Calvary. Paidyiwa chingwa chisina mbiriso. That pointed to Christ's sinless body. Paiutwa wave ma first fruits pamberi paMwari. That pointed to Christ representing all those that are going to be resurrected. Nekuti vakatenda muna Mwari but they are dead. Jesu achinozvisa pamberi paMwari. Saka iri kutipa isusu muono wokuti ndo pari kutanga kugadzwa zano rekuponesewa kwevanhu naMwari. The last 3 feasts dzaiuya during the time of fall. Michero yaibva, miti yatunga mashizha matsva. This was the consummation of the redemptive ministry of Jesus Christ. Taakuenda pachikwekwenhero, taakuenda panopenderwa, taakuenda panozadzikiswa, kuperedzera nekupedzisa zano reruponeso. Saka inopera zvivi zvavanhu zvaregererwa, inopera Mwari ajustifya vanhu vake, inopera iye Mwari pache zvake ajustifyiwa meso evanhu vose, because the day of atonement yanga isingori bedzi yekutonga vanhu, but it was also God himself on trial, because Satan ari kupomera Mwari, you do things unjustly, muita zvinhu nenzira isiyo, but this judgment is there to prove kuti God's ways are just, and hakuna dzimwe nzira dzaingaita kudzikinira munhu except God's way. Saka the last 3 feasts dzakutaridza kuti Mwari ndiye Mwari akarurama, Mwari ndiye Mwari anoruramisira, Mwari ndiye Mwari anoda vanhu, Mwari ndiye Mwari azere nenyasha, Mwari ndiye Mwari anoregerera, Mwari ndiye Mwari anotigamuchira kana tauya nokuzvidukupisa kunyange takasviba zvakadini. Ruoko rwake harusi rupfupi kuti rungatitore kubva mumatope atinofunga kuti tanyura. Ndozvaitika pa the last 3 feasts. Saka pamunotarisa, then paizouya ipo the feast of tabernacles. Now you need to understand this. The feast of tabernacles iri kuuya mushure mekunge Jesu Kristu achenura nekubvisa zvivi zvedu pakati pedu, because iye Kristu kana maakuitarisa the Christological fulfillment, muchizoya pa ecclesiological fulfillment, inoti iyo Jesu Kristu paakafa pamuchinjiko akanopinda musanctuary. Regai ndiverenge panapa kuna vaHebheru, regai nditake kuna Acts. There is something interesting that I want us to note. The Acts 2:33, therefore being by the right hand of God exalted and having received of the Father the promise of the Holy Ghost. 32 inotanga ichiti, this Jesus Christ God raised up, therefore we are all witnesses. Therefore being by the right hand of God, right hand of God. Chapter 7 verse 56, inoti iyo, and said, behold, I see the heavens opened and the Son of Man standing on the right hand of God. Pamunozoenda kuna Hebrews chapter 8 now. Hebrews chapter 8, inoti iyo verse 1 and 2. Now of the things which we have spoken, this is the sum. We have such an high priest who is set on the right hand of the throne of the majesty of the heavens, a minister of the sanctuary and of the true tabernacle, which the Lord pitched and not men. So Jesus Christ is the minister of the true tabernacle in heaven. And he is on the right hand
of the throne of majesty. Saka Jesu paakabva pamuchinjiko paCalvary akanopinda musanctuary yezvokwadi iri kudenga kuti amire semuprista wedu. Saka muprista wepanyika wemba yaAaron naLevi vaishanda as types, they were typological, but the Christological fulfillment yakaitika Jesu musi waamuka achienda kuchizokwira kudenga after 40 days achinomira paruoko rwerudyi rwechigaro chaMwari to start to minister as our high priest. No zvakaitika ipapa. Saka the heavenly temple is therefore equated with the throne of God. Mukaverenga zvakazarurwa 7 verse 15. Saka pari kunzi Jesus Christ is sitting or standing on the right hand of the throne of majesty ari mutemberi yekudenga semuprista wedu mukuru. Saka paakaenda kudenga akanotanga basa rakanosvika pakuti achitange basa rekusukwa nekubviswa kwezvivi zvedu pakati pedu nemukati memwoyo yedu. Saka ndo basa riri kuitwa naKristu isu tiri pano panyika. Because munguva yekare patypology vainge vari panze pesanctuary, muprista ari mukati. Hapana munhu aipinda musanctuary maipinda muprista, vaisara kunze vachinamata. Saka isu tiri kunze, Kristu ari musanctuary yekudenga. Basa redu isusu is to be serious with our relationship with God. It is to be serious with confession of sins. It is to be serious nenyaya yekuita forsake sins. It is to be serious about asking daily for strength and power from God to overcome sin. Hatifaniri kuita dambe nechivi, haisi nguva yekuita mahumbwe nechivi, haisi nguva yekuita muchato nechivi, haisi nguva yekushamwaridzana nechivi. Ino inguva yekutarisa kudenga, topinda munzvimbo tsvene-tsvene nekutenda kubudikidza naJesu Kristu nekuti ndo maari. Kana taita izvozvo, when our life revolves around this philosophy and truth, biblical fact, then even the way we perceive things will be different. Ukaona maitiro ako achiri akafanana, it's because hausati wanzwisisa kuti chii chiri kuitwa naKristu nhasi nemhaka yaari kuchiita chinorevei kwauri. You are not yet there by ecclesiological impact. Wakafanana nevanhu vakaudzwa kuti zvakangopera paCalvary. It is finished. At last time vanhu vataura netuGreek. Inzwai vanhu vaMwari. Yes, it was finished. It is being finished. It shall be finished. Saka rwendo harusati rwapera kusvika Jesu abuda munzvimbo tsvene-tsvene. So we need to understand this. Then pamunouya paFeast of Tabernacles, yakuuya vanhu varegererwa zvivi. Now, hapana chinhu chinofanira kunza mufaro sekuziva kuti zvivi zvaregererwa. Pamaministresi nezuro muchichibvunza kuti tinobuda here. Umoona muprista mukuru achibuda munzvimbo tsvene-tsvene muri wapenyu. Moona Azazeri achienda. That was untold joy. Saka the day of atonement, the day which was solemn, the day of fasting, the day of self-introspection, the day of serious prayer, the day of confession was followed by a period of celebrating. No, ends the Feast of Tabernacles or Feast of Ingathering. Kana vachiti ingathering vari kuti zvirimwa zvese zvakohwa zvamatura tavarira. We are sure and certain of hatina nzara mumwaka uri kuteera because Mwari atikomborera chikafu chamo mumatura. Saka iyo ingathering ndo yaizoitwa climaxed neTabernacles kana kuti Sukkot. Vaitonda vaivaka zvimatumba zvavo vogara 7 days imomo vari kupemberera nyasha dzaMwari, vari kupemberera kunaka kwaMwari, vari kupemberera kuregerera kwaMwari, vari kupemberera the provision of God. This was a feast whereby they are celebrating divine protection. They are celebrating freedom from the crushing isolation of guilt. Because Nezuro, they were so guilty, they were not sure about themselves whether they were going to escape this judgment. But now they are sure that they have escaped. So they are celebrating that freedom. They are celebrating cleansing from the sin. Passover, vanga vachipemberera kudzikinurwa kubva muutapwa hweIjipita. But the last 3 feasts, they are now celebrating the assurance yekuti zvivi zvavo zvasukwa. Saka Feast of Tabernacles haisi feast yekunofasta muri pera vanhu vaMwari. Mutambo wematumba ecclesiologically nhasi zvaunoreva kwatiri kusanganirwa nhasi, mutambo wokunopemberera nyasha dzaMwari, mutambo wokunofara kuti Mwari anoregerera zvivi, mutambo wokunofara kuti Mwari ndiye atichengetedza, mutambo wokunofara kuti Mwari ndiye atidzivirira mukati megore rese. There must be no starvation pamutambo wematumba. There must be no sad faces pamutambo wematumba. And unonzi where we are 6 months from Passover, the period was short. Mwari aisada kuti musi unouraya gwai woreba kusvikira zvivi zvabviswa. Why? Because a longer period could lessen impact on behavior. Even Peter anotaura achiti Mwari haanonoki. Saka kubva musi watadzikinurwa, kubva musi watagamuchira Jesu, kubva musi watabhabhatidzwa, kubva musi watakatenda muna Mwari,
kuuya kwaJesu kuzotitora nekutipa assurance yeruponeso hazvifaniri kutora nguva. Saka vamwe vanoti hunonoka, ndozondola 2 Peter chapter 3 verse 8 to 9. Asi Mwari haanonoki. The coming of Christ is soon and sooner than we can even imagine. Inzwa munhu waMwari, wanga waneta here, ramba wakabatirira. The period was short typologically. It was just 6 months out of 12 months, and God will come back with the assurance of cleansing of sin, with the assurance of freedom, with the assurance that they had been justified, with the assurance that they were well protected. Saka Mwari hasi kuzononoka zvekudzoka, because typologically aisanonoka kunza Day of Atonement. So we are waiting an event that is even on our doorsteps. Kana wanga wakupera simba uchiti hunonoka, usanyengedzwa nevanoseka vachiti hunonoka, unouya nekukasika. So this feast, mutambo wokutenda Mwari nekuda kwegohwo raiswa mumatura, mutambo wokutenda Mwari nekuda kwekuchengetedza vanhu vake, mutambo wokutenda Mwari nekuti ndiye anoita kuti tirarame. They are thanking God for provision, and they are acknowledging that they depend on God for everything. Ndosaka vaitombobuda mudzimba dzavo. This was a joyous festivity. Deuteronomy 16 inodaro verse 13 to 14. Kana makuno celebrate mutambo uyu, muchitenda Mwari nekuda kwezvaari kuita kudenga, muchitenda Mwari nekuda nekuda kweministry yaJesu Kristu kudenga, muchitenda Mwari nekuda kwekutifira kwaJesu Kristu, muchitenda Mwari nekuti makachengetedzwa gore rese rakapera, makachengetedzwa even kuCovid, makachengetedzwa nemavariants ayo, makapiwa chikafu, vana vakaenda kuchikoro, vakapasa kunyangwe, vakadzidza mwaka mishoma, muri kutenda Mwari. This is the feast that people must celebrate. I've heard a lot of funny stories about this feast. Vanhu vachiti kunotsanya kuenda kune blanket 1 tiri kudzidzira kumakomo. The Feast of Tabernacles has nothing to do with preparing for kuenda kumakomo. It is a feast of acknowledging God's bountiful providence and grace. Mutambo wokutenda Mwari nekuti ndiye anopa, mutambo wokutenda Mwari ndiye anochengetedza, mutambo wokupembera. It's a joyous feast. Regai vana vafarire kuenda kumutambo uyu. Musati kana wasvika vana vanoridza tsamwa, because vanoziva kuti every time wakaenda vanodzoka neflu, every time wakaenda vanodzoka vakukosora, every time wakaenda inhamo yemvura, wakaenda. That's not typical of what this ought to be. This is a celebratory feast. This is a Thanksgiving feast. We don't want sad faces at the Feast of Tabernacles. Ndo mutambo wokunotenda Mwari tichipembera nemhuri dzedu. Hakuna anofanira kusara pamutambo uyu, because munhu wese ari kuacknowledge kuti Mwari akatitungamira. So tiri kutenda isusu kuti God has tabernacled amongst us. Akazviita pana John chapter 1 verse 14. Panonzi the word became flesh and dwelt amongst us. Translated wachinzi he tabernacled amongst us. But eschatologically, tinoudzwa kuti isusu, the throne, the temple of God will be among men. God himself shall be their God, and they will be his people. Ndakaona chigaro chaMwari chapakati pevanhu. So finally, God is going to tabernacle with us. So tichiri kutarisirazve mutambo mukuru uyu wematumba uchiri mberi. When we are going according to Matthew chapter 8 verse 11, just not I say unto you, that many shall come from east and west, and shall sit down with Abraham and Isaac and Jacob in the kingdom of heaven. Tichagara nawana Abraham na Isaac na Jacob pamutambo mukuru. Takagara patafura izere nechikafu kuti ziso arione kwachinogumira. Takudya nevatana. Jesu Kristu ari shofa, ari waiter wedu, achitipakurira nekutipa. Tese takagarisika mwonomwe nekorona. That is the final and ultimate Feast of Tabernacles. But tichimirira iyoyo tinomboita iyi ecclesiological stage. But tiri kuacknowledge each and every year kunaka kwaMwari, nyasha dzaMwari, kuchengeta kwaMwari, provision dzaMwari, zvese zvinobva kuna Mwari. Then ultimately, behold, the temple of God is amongst men. God himself will dwell amongst us. God himself will tabernacle with us. Oh, what a time that will be. And it is my wish, vana vaMwari, kuti dai tese tikatarisira musi mukuru iwoyo, titarisire kuburuka kwedenga rese richiuya kuzogara pano nesu, and heaven will be here, and we'll have an eternal camp meeting, an eternal Feast of Tabernacles, an eternal festival, joy of celebrating eternity. Haungadi kuvapo here munhu waMwari. Ini munamato wangu dai ukasashayikwapo. Munamato wangu dai tese tikasashayikwapo. Munamato wangu dai tese tikavavarira kuvapo. Munamato wangu pano zvinonetsa zveupenyu huno tingasundwa nepfungwa yekuti pakupedzisira Mwari pachake achava pakati pedu. Dai Mwari akatikomborera vana vaMwari
dai Mwari akaramba achitipa simba, dai tikaramba takaisa maziso kune zvemberi tichinzwisa zvanhasi, tisanyengedzwa naondo zvakapfuura zvikapera. There is a lot that we need to learn in preparation for that which is still yet to come, the already and the still yet to come. Musakanganwa zvinhu izvozvo. Mwari atipe simba rekuenda mberi. Hongu upenyu huri kuoma, hongu upenyu huri kurwadza, hongu sometimes you feel so discouraged and it's like there is no hope beyond what you can see. But let these truths give us strength each and every day and give us hope each and every day, that we may know and fully appreciate and understand that with Christ one day we are going to sit at table with Abraham and Isaac. May God richly bless you. Amen. Mambo edu atidainza kuchishwa chake chekuneka tomira senyi muku tongwa mambo apinda apo mambo apinda kuzo titonga tichamira senyi apo mambo apinda mambo Jesu anechiremba akange pazoiswa midzwa nembiri yake tichamona mambo apinda apo mambo apinda kuzo titonga tichamira senyi apo mambo apinda izvo zvakaikwa zvichaoneswa apo tapinda pakutongwa zvemumwoyo tinozviwana mambo apinda apo mambo apinda kuzo titonga tichamira senyi apo mambo apinda achafara pakutiona kuti tapfeka nguo chena ndizvo kunesu kunonaka mambo apinda apo mambo apinda kuzo titonga tichamira senyi apo
Jesu anounganidza vanhu vese pamberi pake. Tinomira semukutongwa pamusi werumbuko rwake. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Yesu tinomira semukutongwa wemusi mukuru uyo. Tinonzwa hereza Jesu muranda wakanaka iwe Joseph. Tinodedera nekutya tinomiswa pahope yake. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira semukutongwa wemusi mukuru uyo. Ndizonga ngateretere nemwenje iri kupenya zvakanaka. Ona kuti apapo kwamauya tagadzirira kundopinda. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira semukutongwa wemusi mukuru uyo. Moyo yedu iri kunangisa apo Jesu ari kudenga. Tinomirira nekuti tiwadakara rwendo rwapera. Iye achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira semukutongwa wemusi mukuru uyo. Achaunganidza mafunde asi anopisa uneho. Tinomira semukutongwa wemusi mukuru uyo. Mambo aripo pamsiwo, wapa pamchinjiko. Asi unohuya zvino kutora vakewo. Pamsiwo undepo pamsiwo. Anohuya unde ari pamsiwo. Zviwo muneso zvekuuya zvino zviri kuitika. Yesu toona nekukasika. Una musi wakanaka. Pamsiwo undepo pamsiwo.
pamsiwo Musa nangise pasipo Koti kusinera muto Nakara uponesiwo Kuchawa kusapa hai peringua Pamsiwo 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 Bundepo Pamsiwo Hallelujah.